Varume vakawanda vari kuroora mahure nevari kutora pfambi vachikanda pakicheni vari kumborasika papi kana kuti chii chiri kuvarasisa. Kuti usaroora hure ndokunga uchigona kupatsanura musiyana wewife material nehure, ende varume vese vanofunga kuti zviri nyore. Iwewe wakateerera vhidhiyo inoyi unotofunga kuti zviri nyore, asi nhasi ndoda kukupruvha wrong. Ndokuratidza kuti varume vakawanda havana kana chavanoziva nezvelatest yechihure chiri kupisa chiriko mazuva ano. Chihure chaka-upgrade kubva kulevel 1 kuenda kulevel 10, ende varume vakawanda vanongoziva nezvelevel 1 chete, saka vanotiza mahure ari mulevel 1 voenda kunoroora mahure ari mulevel 10. Ngofanana nezvakaita maprofita kuti aka-upgrade zvakaita n'anga, kuti n'anga dzaka-upgrade dzichibva kun'anga dzichienda kumaprofita nekuti dzakaona kuti vanhu vakawanda havachafariri zveun'anga nekuita zvehakata, saka dzakabva dza-upgrade. Ndo zviri kungoitawo mahure mazuva ano. Chihure chemazuva ano chiri kufamba zviri very fast, zvekuti kana uri munhu akarara hautombonzwisisi kuti zviri kufamba sei. Mafambiro achiri kuita akangofanana nemafambiro ari kuita vakomana vanotengesa zvinodhaka kuvana vechikoro. Vanoramba vachichinja mitaktiki zvekuti mubereki asina kunyatsongwarira chaiko anozozviona yava too late, mwana wake atonyura mune zvinodhaka. Ndo zviri kuita chihure. Vanhu vakawanda vari kuzozviona too late kuti akatora pfambi achiikanda pakicheni. Ngatimboti inini ndiri kurekodha vhidhiyo inoyi ndakakurira kwenyika isina kana vakadzi, kunge rune varume chete. Ndouya kwauri iwewe ndokuudza kuti shamari nditsanangurire chinhu chinonzi hure. Chinhu chinonzi hure handichizive, saka ndoda kutambira kure nemahure. Nditsanangurire kuti hure rakaita sei, kuti ndikangoriona ndinokurumidza kuziva kuti uyu munhu ihure. Unonditsanangurira zvipi? Chinoita varume vakawanda panotaurwa nezvekuti hure anofunga nezve-1 musikana anopinda mubhawa kana kuti anomira patouchline. Chitarisiko chake vasikana vaivai vanonga vaine matattoos pamwiri wavo, vasikana vanongoborwa mhete pamhino, parurimi, paguvhu, nzeve inonga yakaborwa ka5, vasikana vaya vanodhaya musoro vaivai vanongoisa zvimadhayi zvisina kana staira, nevasikana vanopfeka zvinonyadzisira, vanopfeka zviro zvakashama, ndo avanoti mahure. Asi unozviziva here kuti type yemahure aya inongotora only 5% yemahure asara munyika muZimbabwe munomu, ende type yemahure iyaya ndo inopinda kulevel 1. Handiti uri kuona? Saka pamunotiza aya ari mulevel 1 moenda kunotora ari kulevel 10, ndo pari kunyurira vanhu vakawanda. Wozoona maresults manje dzimba dzakawanda hadzisi kumira, varume vari kuzviuraya mushure mekunge vabata vakadzi nezvikomba vari kuramba vachiwanda, ende DNA 0% iri kuramba ichitora mukombe. The probability of fertility is 0%. Handiti uri kuona? Saka pana pandinoda kubatsira kuti uzive nezvelatest yechihure iri kurasisa varume vakawanda. Chihure chiri palevel 10 ndechipi? Kune chihure chemakatalog, munochiziva here? Asi nhasi atitaura nezvemakatalog. Vanozivawo zvemakatalog udzaiwo vamwe mucomment section. Nhasi dotaura nezveanonzi mahookup queen. Mahookup queen akada kufanana netimu rara rinotengesa zvinodhaka rinataura nezvaro. Kuti uzive munhu anotengesa zvinodhaka kana kuti uzive kwaanogara, ndokunga iwewe uchitoshandisawo zvinodhakwa. Ende kuti uzive language yekumuapurocha nayo kuti akutengesere zvinodhaka, ndokunga uchiitawo nezvezvinodhaka. Ndo zvakafanana mahookup queen aya kuti umazive kuti anowanika kupi, nekuti vanowanika pese, every city, tauni rese muZimbabwe. Hapana kwavasingawaniki, aidha Mutare, Harare, Gweru, Bulawayo, Kwekwe, mahookup queen aya ariko, ende ndo ari kutonga mazuva ano. Saka kuti uzive nezvemahookup queen aya ndokunga uchiita zvemujolo kana kuti uchiita research dziri deep sedzandinoita inini ndichiitira mavhidhiyo angu kuti ndikupei ruzivo maererano nezviri kuitika zviri current, kwete zvekudhara kana kuti zvemumabhuku. Mahookup queen aya ndo vari kubika mahure emulevel 10 ekuti varume vakawanda vachanyura ende pachachemiwa ipo papo. Saka chinoita hookup queen handati vanowanika mutauni rese muZimbabwe. Mahookup queen ariko handitika. Hookup queen chaanoita ndechekuti anogara aine nhamba dzevasikana dzinodarika 500. Vanonga vaine nhamba dzevasikana vari kuenda kuzvikoro, vanotsvaga tuvasikana twakangwarisa twaitwa handitika. Ndo kanokonekta vamweni vasikana kachibhadharwa mari kachitengerwa zvakanoda. Saka anenge aine vasikana vari kuenda kuchikoro, vari kuenda kumayunivhesiti, nevasikana vari kuenda kubasa.
handiti. Saka pfambi dzechirume mazuva ano hadzichaswerienda kunotsvaga mahure kumabhawa kana kuti kutouchline. Anongomeka sure kuti aita nhamba dzemahookup queen 1 kana kuti 2. Saka ndopanotaura nahookup queen wawe, ndoda musikana mutete, angava mujaindi mupfupi ane magaro akaita sei. Mahookup queen havana type yemusikana wavanoshaya, and anokupa musikana ari mulocation yaunogara iwo, nekuti almost every location, hapana location yaunogudza kuti ndashaya musikana pakatalogu yangu yemusikana ari mulocation yaunogara. Saka anokupa musikana ari mulocation yaunogara iwo, motanga kutaurirana. Saka paritriki kana pandoda kuti uone kuti chigame ichi chiri dangerous zvakadii, chiona manje handitika. Wotora nemusikana wawe, hai ndapuwa namba dzako naqueen nhingi, anobva atoziva automatically kuti ndezvemadheri handitika. Motowirirana, mumwe wachanogudza kuti ndiri kubasa, nekuti vasikana vamweni vakawanda vari kunhamba dziri kumahookup queen vanotoshanda mabasa anoremekedzeka. Mumweni anenge atori bank teller, vamweni vanoshanda masupermarket, vamweni vanoshanda mafamasi. Otokudza shamari ka ndoya nichikuona ndabva kubasa, maurirana zve1 hour, uye achikuona moita madheri, womupa mari yake, obva aenda hake kumba kwake. Asi ukatarisa type yevasikana ava manje ari kuzvishandira zvakanaka, unomuona atori neengagement ring mumuoko umu, kureva kuti atori muserious relationship. Ende vamwe vacho ukatarisa paprofile picture pake ka anenge akatoisa mukomana wake kana kuti iye neboyfriend yake handitika. Otokudza kuti uyu mukomana wangu, please don't disturb handitika. Iwewe tiringoita zvemahookups, no strings attached. Pane nyaya ndepekuti tomboti wamutora musikana uyu woita night naye handitika, waita night, aita night ari kumba kwako iwo, achizofuma achienda hake kubasa achibva ari kumba kwako, mufesi wake ka anogona kutofona handitika, achitotaurawo nebhebhi rake, pamwe achitoronga zvekuroora handitika. Otonzwa bhebhi richiti aiwa pakuroora inini ndichakubatsirawo nemari yedheko kuti zvikurerukire mukomana wangu. Otonzwa mukomana achitotenda, ndotenda Mwari akanipa musikana akaita sewe, ane tsika, anonzwisisa, asingadi zvemari. Apa haatoziva kuti bhebhe rake riri kuita zvemahookups. And then kana uchida kuona kuti chigame ichi chava dangerous zvakadika, musi weSunday kakawanda kacho nhamba dzevasikana dzaunopuwa nemahookup queen musi weSunday ukatomubata anenge atori kuchechi, anotokudza kuti nditori kuchechi. Saka akubva kuchechi anogona kudhaivheta route ouya achikuona, otosvika pamba pako akapfeka uniform yekuchechi, hembe refu, bhaibheri mumaoko, rosary muhuro, kamuchinjiko akatori muhuro, achiuya kuzoita mahookups. Handiti uri kuona pari pakati pevhiki vamwe vasikana vacho vanouya kumba kwako vachitobva kuchikoro atori muuniform, ende vamwe vasikana vakuziva kuti varume vakawanda vanotya kurara nevana vechikoro. Saka anofamba nepiya yedzimwe hembe dzekuti kana afonirwa nemunhu wemahookups anobvisa uniform, opfeka hembe dzekumba, ouya kuzokuona, apedza oenda kumba kwake kuno vabereki vake. Saka pana pandakuda kudza kuti chii chiri kurasisa varume vakawanda kuti vasakwanise kuidentifya type iyi yemahure handitika. Tomboti uri mukomana angokura achirarama life iri ordinary, maybe hauna wakaita chihure nekusada kana kuti nekushaya mari handitika, kana kuti iwewe wakangokura uchirarama life yakadzikama semukomana, uchizvigarira pamba nevabereki, uchienda kuchechi, wapedza chikoro chako, wowana basa, wakushanda, wakuda kutanga mhuri handitika. Mukomana anotanga kuita maresearch, ndingawana sei good wife material. Unotanga kubvunza vamwe nekutanga kusearcha mumasocial media handitika. Paunotanga kuvhura ana YouTube, Facebook nana TikTok handitika, ndo pauchiona vana tete vakazara paTikTok vanotaura nezve marelationship advice handitika, nana mukoma tete. Vana mukoma tete munovaziva imimi, vanokubatsira kuti kana uchida wife material yakaita sei. Asi inzwa zvavanowanzotaura manje handitika, vanoti kana uchida wife material uhani tsvaga musikana anotya Mwari, anoenda kuchechi handitika, anopfeka hembe dzakatsiga, asingatumiri zvinonyadzisira pasocial media handitika, asingadi mari kana kuti asingakari mari handitika, ane hunhu ende anozvininipisa handiti. Saka uchaona kuti advice iyi inongocontributa only 2% kuti usaroora hure. Kana uri munhu anoziva nezvetype yevasikana vandataura nezvavo vanoita zvemahookup queen, uchaona kuti paunofonera musikana musi weSunday ari kuuya kumba kwako achibva kuchechi,
akapfeka zvakatsiga, masvikiro anotoita pamba pako atori neunhu, anonoka zvakanaka, wotomuvhurira dho, otopinda zvine tsika, okumhoresa zvine kuremekedzo, zvokuti kana iri first time yako unogona kutovhunduka kuti asikoya munasiri, womubvunza iwe ndiwe une nhamba dzandakapiwa naQueen Ningi here, otokudza kuti ehe ndini, ndauya kuti tizoita madheri. Handitika saka uchiziva nezvetype yevanhu vari kuita zvemahookup queen, uchaona kuti zvekuenda kuchechi, zvekutya Mwari, zvetsika neunhu hazvishandi kana kuda kutsvaga wife material. Saka uchaona kuti mazana akawanda amunopiwa nana mukomatete paTikTok ka anokurasisai ende haasi dhipi kukubatsira kuti usevhe level rechihure randataura nezvaro panapa. Saka unoziva sei kuti musikana uyu ihure? Kana kuda kuti tibatsirane zvatinongatsonzwisisana tichifamba tese stage by stage ka, munoendawo kuYouTube channel yangu, ndokwandokwanisa kuposta mavidhio atinokwanisa kutsanangura zvishoma nezvishoma ende zvinobatika. Handitika ende YouTube iri nyore pakuti useche mavidhio kana kuti uwane vidhio yaunonge uchida. Ndo basa redu kuti tiite research, tichitsvaga zvinhu zviri current, zvinhu zviri kuitika, kwete kungotora information yemumabhuku kana kuti zvinhu zvakasoitika kare kare zvisingachashandi mazuva ano. Handitika tichida kubatsirana kuti ungashandisa sei psychology kuti ukataura nemusikana kwe30 minutes uchimubvunza mubvunzo iri tricky, unogona kutoona kuti uyu musikana uyu ihure kana kuti ane high body count. Iwe uchimbondudza kuti musikana akamboita zvemahookup queen anokwanisa kuzomira kuti achiure nekuti wamuroora herewo, anokwanisa kuzodzikama here ende anokwanisa kuzoshingirira here kana muva musisina mari, iye achiziva kuti ndikapa nhamba dzangu Queen Ningi vanokwanisa kundipa munhu wekuti pa 1 hour ndinopiwa $10 kana $20, nekuti mahookup queen aya atori nenhamba dzevasikana kana kuti dzevakadzi vatori married. Anokuziva kuti uyu munhu atori married, asi nyaya iripo ndeyekuti haasi kukuta bonde kana kuti haasi kuwana mari yakakwana. Handitika vanhu vavanenge vachiti vari married vanhu vakatanga kuita zvemahookup sika vachiri single, ende vanhu ivavo havaregeri tsika iyoyo. Saka munofanira kungwarira. Saka chinongodiwa kwauri kana uri murume kuva neinformation yakakwana. 1 woita zvinhu zvako usingamhanyi mhanyi. Vasikana vakanaka vane tsika vane hunhu hwakadzikama variko ende vakatowandisa, ende kune vanoda mhandara mhandara dzinotowanika ende dzitoriko. Ndoziva kuti vakawanda vachatanga kundishora mucomment section, asi ndoda kukusiyirai mubvunzo 1 wekuti imimi munoti mhandara hakusisina kana kuti mhandara hakuna. Vasikana vari kuzvarwa vasisiri mhandara here? Vari kuzvarwa vakavhurwa kudhara here kana kuti vari kuzvarwa dziri mhandara pozoita anovavhura?